Mabasa emaoko aya takaona kuti akakosha kunesu vanogara kumamisha, even makambani chaimo. Isu takatanga tichitoita dzekunongera waya, tichitiwo patinenge taona zvidimbu zvewaya tonongera, toruka fence kana brick force kana mesh wire kana barbed wire. Saka takazoti tasanganawo neve green fuel vochotiti taona muri kudini, muri kuruka fence. Isusu tine matai anokwanisa kufa munomu ekuti tinokwanisa kukupai muchibatsirikana pa project yenyu, nekuti project vakatipa matai aya, takatanga kuruka, vakambotipa maorders avakatipa pakutanga ipapo. Order yakutanga yaienda pagarden yeproject muriwo wamunoona. Tisu takarukira fence yacho kuti ikomberedze paite muriwo wakudyiwa nekambani parizvi. Vari vamwewo futi vanoita izvozvo vegardening, asi pavakatoona tichidaro vakatoona kuti aiwa, vanhu ava vane chido chekuita. Nanhasi vanongotipa waya for free, hatitengi. Pendi tinopuhwa tichipenda waya dzacho seiyoyi yatopendwa, yakatotangawo yakatoita seiyi isina kupendwa. Asi nekuda kwekuti zvive lucrative, zvionekwe, zviattracte makastoma, tibatsirike. Nanhasi tiri kungobatsirika. Izvezvi vakatipa order ine 52 marows type yeiyoyi. Saka order iyoyo tangosarwa hedu ne19 rows kuti tione kupedza. Vakatotipa vatotisendera nemari yacho, vochoti tiitirei order. Saka tiri kutoona kuti tiri kubatsirika, mhuri dzedu dziri kubatsirika, vana vedu vari kuenda kuchikoro, hatisi kukumbirawo munyu, tiri kukwanisa kuzvishandira. Saka tinoti ipapo vakatigonera maningi. Izvezvi tatowanda, takatanga tiri vashoma tiri 2, asi tatowanda. Izvi inyaya yekuti zvinenge zvichionekwa nevanofamba, vanopfuura votozvifarira. Saka tinotoona kuti zvakanaka maningi zviri kutiitira. Munodzidzisana kugadzira waya, zvinofamba sei panapo? Anouya achitanga kuti ava kuda kujoinawo muproject medu, tinotanga takudzidzisa. Tikakuona kuti waakugona, waakuapprova kuti upindewo muproject. Hatingoti kungotora munhu nhasi totouya totokuti totokupa mari kutanga kwemwedzi uno, nekuti iwo hapana chawati waziva ipapo. Basa rewaya rinotinetsei. Vazhinji vacho vanotombouya vachidzidzira, vachikoniwa, haaiti kana 2 months anenge atoinda. Saka tinoti ivavo varipo ivava, pari zvino ndo vanhu vaakutogona. Mari nguva yakaita sei muchigadzira? Ndane 2 years. 2 years? Pfungwa yekuti mugadzire waya yakatanga sei? Pfungwa yekundigadzire waya yakatanga pakuti ndakange ndane kamwana kadiki, saka ndakazoshaya kuti ndokasiya nani kuti ndiwane kuenda kubasa. Ndikati ndisiye mwana ari ega, ndikati kana kusiyirawo zvivana mwana hazvizobudi, ngandidini. Ndobva ndaona vanhu veitoruka waya, ndikati izvi ndingazvitadzawo here zvinoitwa nemaoko. Ndikati nganditodiniwo, ngandimbonoona. Ndobva ndabvunza umwe vanga vari pano vaisenza pano, ndikati izvi ndozvidawo, ndingajoina. Zvikanzi uyai. Ndikati matogona, regai ndimboona. Ndobva ndamboema 20 minutes ndakatarisa, ndikati izvi ndingagona. Vakati mbobata ito, ndobva ndatobata, ndotona zvakatonaka. Ndikati nganichidzidzira kumacheto, kujoina nekupendera kumacheto, ndotoona zvaita. Ndakangoita 3 weeks ndeitodzidzira, mwedzi waitopera, vakati munotogona, chitotangaiwo line iyi. Atiti ndobva ndatotanga, ndikati Mwari kudzwai. Tinotenda. Zvakashandura sei upenyu hwenyu pa 2 years idzi zvamatanga kuita basa iroro rekugadzira waya?
zvakashandura chaizvo pakuti vana vava vasinawo zvokupfeka. Ndakabva ndatotengera vana nechikoro ndichitobva ndatovabhadharirawo plus nokutotengawo midziyo yemumba nhasi ndatodino ndatotenga ndibva ndatodino ndatotenga. Saka iye ndanditotasire kutoti izvi ndikatowana futi ipapapa ndotondotsvaga stand ndotodini ndotovaka. Saka zviri kuenda mberi zviri kutoshanduka zviri kutombabetsera yambo nokuti mari yacho inogona kuuya inogona kuti weiruka weitsveta dzotengwa kahwani inouya yakadi iri nanewo mari yacho kuti unogona kuti chaunenge weishuwira unobva wachisumudza kai kahwani. Zvakanga zvakaoma sei kuti muwane waya iyi? Ndisati ndashandira panapa pandaishandira ndaingova hangu kumamusha kwamachono, asi ndandisina pandaikwanisa kuwana waya free. Saka chipo isa chakaita saichochi changa chisingaoneki. Vazhinji vakazotozviziva kuti ai unoruka waya vakuona ndava kushanda muno muGreenfield nekuti waya dzanga dzakuwanikwa. Mabhaya anga awanda akupuhwa waya. Nanhasi vatogadzira magadheni avo kumamisha ikoko, dzimba vavaka, even muno mukambani juraho tavaka inyaya yekuvapa mabrickforce ekuti vagadzirirewo muno munake. Materesi eground akavakwa mabrickforce aigadzirwa pano vachitibhadhara. Tingati kubva pamakatanga kushanda muno muGreenfield zvashandira upenyu hwenyu zvakaita sei? Ine ndinozvikurudzira kuti dai chero mhuri yangu yaitevera mandinofamba namwe mumo yanga isingazotambudziki, nekuti pandakazotanga kuzopuhwa waya idzodzi ndaitotambura ndandisina kana, asi chipo chiripo chisingaonekwi. Ndinoti ndinotenda kuGreenfield vakuru vedu vakationa vecommunity kuti kune vanokwanisa kunge vachikwanisa kujoiniswa mucommunity. Kusvika pari nhasi tichakangojoina mucommunity. Dai mairamba makadaro tichibatsirikana hatingazoendi kuzvikwere zvevanhu tichindovhurira nekuti tashaya mari. Kushanda wega mabasa emaoko tinoona akakosha.